wakanditorera foni yangu wakapwanya, ndakawabata nemameseji yemukadzi womunhu vadanana nemumwe mukadzi wokudharweni wachiti wakanda kuenda kwemukadzi weuye hanzi ndikuendaaiwa kumadziwa ndoda kuenda kunosiya mambaira woenda otora mari yangu woenda kunosiya kuya wotidzimira foni. Ndiudzei chokwadi kana musingade sei kana musingandide zvakanzi wewe zvakakurwadza uchaenda wegana ndikuudze kuti enda mumba bonda hamuna iwa wanditaudze kusvika waenda kunotora mukadzi wawairamba weuye. Hey. Pamusoro yodani. Kita ngwat pa claim. Claim? Claim kuchio, chola kuchio pa chio, chio na kuleta utata. Ni kuma kagani. Wamshede mtakwa. Anakuya. Pamusoro yodani. Ndikapira dare murume wangu kuti andibudire pachena kuti haachandida nekunetsana kwataita takaenda kunotongewa kwasabhuku akanzi mukadzi wako unomuda here hawana kukwanisa kupindura nazvo. Wakanditorera foni yangu wakapwanya, ndakawabata nemameseji yemukadzi womunhu takataurirana zvakapfuura. Ndakazowabata mumunda nemukadzi womunhu simsambeu zvakanzaiwa wakamhanya kunondigumbatira sketi yangu bva yabvaruka. Zvakanzi handetotaurirana kumba nyaya yeusaidaire bva taenda kumba. Zvakanzi ndokupa mombe iye wakaramba kuiburitsa. Zvakanzi ndinokupa $200 vawandipapa $200 vawatora $100 imwe $100 vawatora. Zvakanzi izvi ndozvokuita sei ndezvekunyepa handina kuvabvunza pandaramba ndakanyarara. Vawadanana nemumwe mukadzi wokudharweni wachiti wakanda kuenda kwemukadzi weuye hanzi ndikuendaaiwa kumadziwa ndoda kuenda kunosiya mambaira woenda otora mari yangu woenda kunosiya kuya wotidzimira foni. Handina kuvabvunza vandafonera amai ndakati amai vari pafadza vana kudzoka wafonerei kuti vari kupi vari pafadza yefoni yavo wakadzima vauya mangwana kuseni vatagara ndakuvabvunza mangwana vabuda futi kanzi ndikuenda kunobhuka huku vatora mari yese yehuku vaenda futi kudharweni havana kudzoka. Pandavabvunza vari pafadza mukubva kupi handi motobheki yafa handina kuvabva ndanyarara vatagara vari pafadza mameseji nemapicha yemukadzi ane nhumbuyu ndewani zvakanzi amafotozi ekudhara handimazive. Ndakaita mumaziva yari mufoni menyu here ndiudzei chokwadi kana musingade sei kana musingandide zvakanzi wewe zvakakurwadza uchaenda wegana ndikuudze kuti enda kazi zvakakudzimba mwoyo mako uchaenda wega. Shuwa ndakabva ndaudza amweni wangu amweni wakanditi gara shuwa ndakashinga kubva Juni kusvika mwedzi unowu mumba bonda hamuna iwa wanditaudze kusvika waenda kunotora mukadzi wawairamba weuye auya kumba vawaudzwa naatete kuti enda waudza baba vako kuti kumba uku kune mukadzi. Shuwa vawaudzwa baba vati handikwanise kuudza murora wangu kuti kumba uku kune mukadzi. Saka ndotokumbira woudza mai panext kuti kwauya mukadzi amai vaye wandisedza ndaenda mumba muye. Zvakanzi amari pafadzo arume wenyu wauya nechi wauya nemukadzi. Ndakati aiwa waita zvakanaka ngawauye naye mukadzi uya uye. Mukadzi uye wauya mumba manga mune 1.5 yese vawaitora. Vandaudza amai ndikati amai baba aropa watora mari yese kubva yangu yawakandipa yese watora foni yangu wapwanya. Vandatuma mwana ropa endaudza baba kuti handisisina chikafu chekuchikoro ropa uya akaenda
zvakanzi baba mama watiti handisina chikafu chechikoro inini mobva mauya kuno. Mwana uya akadzoka kuti mama mwana andiudza kuti baba wanditi enda wopiwa maunifomu yako uye kuno. Ropa uye vadzoka vanamupa maunifomu vaenda iwo vauya vandati bari pafanzo mwana asisina chikafu chekuchikoro. Zvakanzi mupe maunifomu yake anobikirwa chimunyoko namenini wako. Handina chikafu. Inini nda kuti baba ava wandibudire pachena nekuti nguva yareba 5 months October uno. Mama, did you pachena? Taurisa. Ndafunzira kana mukadzi pokutanga nyaya dzako dzinomumusha pakati mwana mutanga wanobhadhara mukadzi wako. Nyaya kuti tikaenda kwasabu takasainana pasi takawirana madhisi achabhadhara ukazitashira. Right, ndaipanzi. Ini ndinisabu wacho ndakaibata nyaya yevana ndofunga vauya mukadzi achitaura kuti ani 5 months ndisingapindi mumba. Mukomana takamutora takachiwe chibatira huku mukadzi chibata huku yombudzi yokubatira mukadzi then uchibva kuno unopinda mumba momukadzi uya abva ikoko haana zvaakasvika kudii kuzadzisa kuno zvatakataura haana chaakasvika kudii akazotosvika kuzotowedzera futi kuzototora mbatya dzake mumba momukadzi uyu kutenda kumba kwomukadzi mudiki ndo zvikazoitika pachipero chomukomana Wesabu nemi wanyamutuka ndaipanzi mutora zvii. Shure vakumusamanikidzo kuti ade mwana kana pasina vanogona zvavakashanda kana pasina. Unoona unganayo? Tine 2. Ndaipanzi. So siboza hana kuti. Ere kamoyo. Chora masiri.